Right now respected presidents vakaenda kuRussia zvoita sekunge vanga vavinga kuzoona Ibrahim Traore kunenge kunzi maRussians nemamwe maAmericans nemaAfricans nesome people madelegates akaperekedza mapresidents kuMoscow right now vongofarira kutorwa mapictures naIbrahim Traore zvoita kuti aiwa mamwe mahead of states nemaleaders avo varwadziwe. Saka penda mashoko anonyatsokuonekwa kunzi aiwa his massive development yaari kuita kunyika kwake iri kuonekwa kunzi iri kuthreatena some powers, iri kukonzeresa kuti zita rake riende mberi. Saka penda mashoko adanyorwa panapa subscribe like kuti mumbegaile kusoma muri kuona mapictures muchiona aiwa those people vari kuuya intense vachitogwa pasofisi naIbrahim Traore. Panapa pakuzo anobanyora chiti Africans and foreigners in Moscow and Russians were so happy to see Burkina Faso President Ibrahim Traore. They wanted a picture with him, the most popular African president. That's what it is when you serve as a good leader. Ndio mashoko kuda panapa. Hatiri kuona kuti vanhu vari kuchiti aiwa mapresidents amunzwa vachifamba vachiti tisu magood leaders, tisu takatonga tane makore akawanda this and that. But tiri kuona kuti Traore anogona kunzi angova ne3 years into power, but kune massive developments yaita. Kune mamwe ma-revolutionary parties anoonekwa kunzi vava ne45 years varipo, but right now kuri kunzi their societies achiri netsikidzi, their societies achiri affected nezvinhu zvinyatsokuonekwa kunzi aiwa nyika dzavo asati dzadevelopa. Mashoko ari kubuda panguva ino yatiri kuona kuti vakomana vakaenda kuRussia panguva ino vari kumurespecta, they are saluting him. Even army yake iri kuramba nemasoldiers ake aiwa ari tense and atova munhu mukuru chaiye. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechitiko ichi, tiona achirespectewa aiwa nemabig boys vakaita sana president wekuchina vana Putin. Pinda comment section medu mafungiro enyu, subscribe like, chat on the bell icon.